Bling 4 ana kuba song akabemba fa Bling 4 akangona ukuthi song ayideserve kuimba song kuba Bling 4 mva ukuthi ngikutoroka song akamfana nampira harire sarika ngoimba song so toti Bling 4 ana kuba song but Bling 4 angoradza kuti ari great angoita uchikiri aifana ita collab naye Osias Spraga maya akatasa ama numbers kuti mfana nema numbers mfana Spraga nema numbers mfana wa so zvino Spraga anopisa daraka Bling 4 maya akangoda kungocombine ama numbers ake iye Bling 4 ne Spraga akona kuti mfana uyu akada kucombine ama number maybe mfana ane 500 followers pa TikTok pa YouTube ane 2 subscribers kopa aiti zonizo ndakaisa rana last year but one pa Spotlight this year anopinda ndiana aidi kuisa umfana pa Spotlight zvinoitika manje kuti pamwe una zvinhu zvinoitika pamangoma zvazva munanogona kunzi akaiswa pa Spotlight pamwe pakatoitwa deal pamwe pakatobuda mari get the sense munangona ngatopiwa mari but the fact yekuti kuna hazvizotaurwe why because zvinhu zvinofana kuita ngese zvinonzi zviri easy kuitira kuti tikwanise kubira vapfana vari kupinda muindustry.